Tazoona kuti nyika yeZimbabwe mune vanhu vakajamuka vasingachadi zvisina basa. Vatoona kuti vakomana veZBC News Online vanobuda vataura mashoko ekuti aiwa, the parliament of Zimbabwe inoapologiza nemutungamiri wenyika pamusoro pethe cause yakaitika kuti aiwa thunderstorm inoita kuti magetsi aende, apo minista Mutoni Mwoyo achipresenta the budget mutungamiri wenyika ari pasambeda mashoko atinoona achifurayiwa nemacitizens vana advocate Fadzemera vanozivikanwa kuti aiwa ndo vanhu panguva yakaenda tinoona kuti vanoona the opportunity yekuti 2028 tiri kukubvisai pachigaro. Unoripa subscribe like on the bell kuti ipinda painda Fadzemera hamudanyira achiti dear Parliament of Zimbabwe, stop lying. No thunderstorm caused that power cut. It was load shedding. Mutoni Mwoyo was actually lucky to have power for the full duration of his speech, and during the afternoon. This is a luxury most Zimbabweans can only dream of. We experience up to 23 hours load shedding daily due to the incompetence and failure of those at the top. How dare they act surprised by their own failings? They must be apologizing to us with new leaders. Mashoko anoitwa kuna Fadzemera achiti aiwa vanofanira kunge vachito apologiza kwatiri noti kuno apologiza kune mutungamiri wenyika, noda kuti panapa noti panapa atotora mashoko ekuti hanzi akatota like kuti angatopedza kupresenta budget yake, but dai wanzi dai akangodilaya yaitozogumira ipapo magetsi atoenda. Tonoti chitiko chinoshoka aiwa Southern Africa yose chichionekwa kunzi aiwa magetsi anoenda muparliament inoda kweload shedding. Panapa tinoona kuti vari accused of squandering mastate funds, aiwa zvisinganzwisisiki zvakutozikanwa nenyika yose Africa yose kuti aiwa kune bato reZANU-PF rozikamwa aiwa necorruption pamwe chete nekuriga maelections. Toziva mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi, pinda kumesection medu, subscribe like, turn on the bell icon.